want to remember our sister. Achitan Massive, you there? Fire up the rhythm, man selector. Match up the players. Are you ready to sing that Tala? You ready to dance that time? I need to say them happy days. Got the
chibhebhi kutofana kutamba. Ukasatamba neno zvako. Kana uchiziva kuti une chibhebhi wakutofana kutamba. Nekuti kana Saulo ane chibhebhi. Kana Saulo ane chibhebhi